Andi. Magadi kumure Zimbabwe. Starang ndozi ketra nomra pelo. Ndaga wapa chimbiz. Ndika ndaga barwa na tatu. Akoma nangan. Akoma na two nska na one. Alright. Nyaye nyuya kunza ipano ndei. Ndaido Rubatsiro mure Zimbabwe. Kuna nokwanisa pane chainacho. Ndaido Rubatsiro. Bechikafu nana kutana uno mukaka wakafana. Anokwanisa anono hembo dzobatsirana chiri chine munhu. Mabacha akangogara haashandiwo. Kana pano anokwanisa kuvatsva giro basa akangogara. Kumbiro rino Rubatsiro riri kumbiro iro. Alright, mune makore mangani? 24 years. Oh, vana venyu vane mwedzi mingani kwa? Ane 2 months. Oh, makazvarira kupi vana? Basa kubva hospital. Ah. Oh, ko vamwina vava ndivanani venya? Ndimdandi mama, amwe ndimai murume. Ndovapi vacho? Ndini mama acho. Oh, makadi henyu mama? Aiwa munofara, tinofara hedu. Ah, tiri nani nawo zvemakorokoto evana. Aiwa tese. Alright, gogoti taurire tinzwe mabuda nepapi kwapa. Tiri kuona nhasi muri mamutare muno. Ah, tabva tiri kumusha kuocha. Mubva kuchipindi rwevillage. Tiri muward 30. Chadzwa. Tiri kutsvagawo Rubatsiro. Ngoro wangu wakabara vana atatu. Ndine chekubata hapana. Saka muri kundoona ndiri kundofamba nenyika ino muri Zimbabwe. Kuti kuonawo nechainacho handibatsiriwo. Ndoonawo kuraramisa mhuri idzi. Mhm. Saka sekuru ari here kumba? Sekuru akashaya kusi. Alright, saka ndimasara nemuroora nemukorore wenyu. Ehe. Saka mukorora anoita nezveiko kuti murarame izvezvi? Kudodaiwo kuti marimo wazvima garden. Hino izvozvi mvura ichakusisina. Ndoda mbiziko rayo. Apa ndapuwe buri guru. Ndinondifadze kudai. Ah, saka muri kurarama sei mazuva ano zvinhu zvakaoma kudaro kubocha? Ah, ndokurarama kwacho kuri kundondomera kuti pendazondoonawo newazogonawo kumbondibatsira. Alright. Dzara. Nekubocha kwayo zvemunoona kuti kwachadzwa kuibvi kumusha kwezuva. Alright, ndandichida kuziva kuti vana ava vana vakomana ava vane vatone mazita here vana? Ane mazita. Oh, ah. Mumwe wacho unozi Aaron. Mhm. Mukomana wacho mumwe wacho unozi Joshua. Uh-huh. Musikana unozi Naomi. Ah, mazita emubhaibheri kai? Ngemubhaibheri. Makadudza sei maiti peitizwe? Ndiani wakapa ana mazita aya? Baba akadudza. Oh. Inga zvakanaka. Saka munoenda kuchechere? Tinoenda. Munoenda kuchechi kupi? Kuzviratidzo. Alright. Alright, ko vari pa side penya ava ndevapa? Nditete. Hatadzimurume. Alright. Saka zvakanaka. Saka pano vangada kukubata, ivanga kubata ipa namba dzipi? 0778059937. Mungakwanisa kudzokorora zvakare here? 0778059937. Mhm. Alright, ko ndichida kubvunzawo zvakare. Manga muchiti murume ndazwa muchiti baba havasi kushanda. Saka munhu vanokwanisa here kuti vakawanirwa basa? Vanokwanisa here kuuya kuzoshanda? Anokwanisa. Alright. Zvakanaka. Pane zvimwe here zvamungada kutaura kumhuri yeZimbabwe? Kumhuri yeZimbabwe chendinotaura kuchema Rubatsiro. Ndozviripo. Ndinochema Rubatsiro. Rokuti ndione kuraramisa mhuri idzi. Uyezve ndione dzimwe nhera dzakasiiwa nehanzvadzi yake musikana wamukomana musikana. Hino zvinhu zvaakundiomera mukurarama. Right. Saka kumba kune vana vangane vamwe vamuri kuchengeta koko? Anai ndiri kuchengeta kumba kune 4. Kusanganisira 3 ava kuita 7. Okay. Ko vatete pane here zvamungada kutaura zvimwe zvamuri kutodai Mwari akuitirai zvakanaka zvamuruda kuti mhuri yeZimbabwe vakubatsire? Tazwa muchitaura nauye chikafu, tikanzwa muchitaura nauye kutoo vana vawane zvekupfeka. Pane zvimwe here zvamungada kubatsirwawo nazvo? Nyaya yechikafu.
I don't know what I'm doing. Boy, two years from zero grade. Nendro Chemo could pay Nanny Rubatsiro, good and the pay or good in the Zisoana or Zugunda Tambros, Hong Kong, and Sukoro. I think the Chemo Rubatsira Nazi. Ah, Sakanaka.